Aiwa zvikufadza. Tafarira tachena nokuguta zvese. Nokuti tinzwi nokuvhota kuti muvhotere. Tadya chikeni ini, madrinks, chingwa, tobva tapiwa mvura. Zanganu wakasimba kumasero. Kumasero uko. Kumasero namama. Makongo akaita zvekurarira. Utara kuti poli ayo. Yo, boxi, boxi nyama. Nyama ndone. Ki? Nyama. Yena kana siya. Nyama ndone. Siya manyu. Apo tongo rupira nyama yangu nokumberi pano. Ndokuri nyama yangu. Tsi. Kutora rimwe.